This is me Hasta PV nchida kupinda mulive show yaTAKURA pamhomwe ndisina mari. Kupinda zvichitotsi kwainetsa because papa nemudhara anga akabata zishamu nevakomana 4 magadzi vanga vakapfeka mabhibhi kuita kunge marefre ekuManU. We are going to deliver this piece of art by Hasta PV to TAKURA. Zvanzi TAKURA ari kuuya paMarlborough High School, saka since ndakamudrowa ndokwanda kutoenda izvezvi kunomupa art yake. Thank you. Ndasangana nevanhu vandizira paYouTube but vanga vasiri kuziva kuti munhu wandakadrowa kuti ndiani. Ndobva wandikwidza transport mahara kadistance kasara akanda kufamba netsoka. Asakafamba makilomita baba. Usabudisa face yangu. Unofunga ndiani wakatarisa? Ndio ngitakuza. Yandi. Tikaenda nomupa namudrowa nasi. Sasa ndikunomupa ani show paMarlborough. Ya vanhu havasi kuzviziva ndikushuta. It's a sneak way. Vandiziva ndangoti nchisvika vanhu vakutotanga kutoti Hasta. Atapo impact on the place in Marlborough High School. Yeah. On the session we done with the mic of them. We ready to kill it. Yeah man. That is a clip kake Hasta P. Kana wa reminder. Unanti mastermind Hasta P. Kana wa reminder. TAKURA ari kupi? Azirashira kusvika matutu. Hey, video matwa pa YouTube. Hasta PV. This is my first attempt kuda kupinda muShow sina kubhadhara. Wangondibvunza kuti sei sina kubhadhara ticket andodzo ndiri muceleb wenu. Takutopinda. Ndakuda kupinda ndakanzi hoyo uri kuenda kupi mira ipapo ticket ripi? Boys mobhadharisa celeb. Maceleb anobhadhara. Maceleb anobhadhara. Haundiziva pa TikTok. Ndinopisa pa TikTok serious. Saka celeb robhadhara. Apa hangudaitosekerera nyangwe ndarambidzwa kupinda ndakangoti zvina basa as long TAKURA wacho anga asati apinda muhall ndaitoti kuda ndichangwavha mari ndichatowana plan kana TAKURA asvika. Ndakabva ndafunga plan yekumirira panze ndobva ndangomutambidza mumaoko asati apinda pastage ndikatoona asati asvika. According to my sources andagather vanhu vacho vari kuti kwanzi poster riya rinenge raiva rekunyepa rekuti TAKURA ari kuuya. Honai pane zuva aindatoneta nekumirira. TAKURA haana kuzouya vanhu vakazoneta nekumirira nyangwe isusu tatisina kutobhadhira mari tikapedzisira tangonzi pindai muhall. So instead yekuti vanhu vaone performance yaTAKURA taingoona chimwe chine musoro wakaita banana so minokwanzi chimiliyoneri aina namunziso kuti vanhu vaivhaibha chini kutionesa zigatuni masikati machena ngavatidzosere mari zviyana kubhadhara. Subscribe to Hasta PV YouTube channel mugona next time zvanchaita.